I want to respond sharply to Mugabe right now. And this is what I was going to kana masoti kwa buda imunomu, kana madini wa buda imunomu. Ndakubvunza kuti iwe uri baba rudzi. Uri baba rudzi anotuka vana kana vauya kukumbira chikafu. Vana vakati baba tigadzirisei pakati. Gadzirisai pakati wavati buda imunogara ku next door. Uri baba rudzi vanodaro. Iwe vana vako vakauya kuti vachiti baba kuti gadzirisei pakati pakadana bona nanhingi. Wakambova kuti endai munogara ku next door. Unotuka vana kuti endai munogara ku next door because vauya kuzokumbira chingo. Vana vati there's corruption in our country. Vana vari kuti hatina mabasa. Vana vari kuti gadzirisai nyika yamuri kuranda kunge tax shop. Wotuka vana kuti hanzi budai panze endai munogara kunze kwenyika. Ndi baba rudzi vanodaro. Nduze ndi baba rudzi vanodaro. Ndikutaura iwewe because ndiwe leader of the country. You are the leader, you're driving this thing. Instead yekuti utore vana, unotora vana. Wagara nawo pasi wati chi ngatitaurei ngatibatsiranei ngati iwe wega ndiye unoziva zvoda Zimbabwe ndiwe wega unoziva zvoda Zimbabwe iwe chokutadza kurizorora chi chokutadza kuritaya chi kuti vamwe tonga iwo vati uyai vana wangu muda kuchiite sei wobatsira vana uri kumashure ndozvoita statesman atuke vana handisana mona statesman anotuka vana vari kutaura kuti tikudawo zvakati ngadzirisei nyika iri pakati tikudawo mabasa pakati iwe wotuka kuti endai munogara kunze hakuna zvakadaro madhezi echiyesmen akapfuura ndirika baba madays echiyesmen akapfuura wangu hatisina izvozvo ene tajamuka we want our country back andirika madays enye kuti tinyarare muchita nonsense zenyu muchita zvamunoda nenyika yedu are done. Zimbabwe is also our country, ziva izvozvo. Haisi yenyu mega, haisi yeZANU-PF, haisi MDC, haisi chi. Zimbabwe ndema citizens. Understand this, and the citizens want their country back, and the citizens want you out of office. Ziva izvozvo unozviziva. You know this, but why do you think jamuga every day? Why do you think people keep calling you names and everything like this? You know this because people are tired. People are tired. If you think I was a kid, I was going to tell anyway like this. You know that, let me tell you something. Zimbabwe, be ready. Be ready. When you register to vote and then you register, musanyarare. Zimbabwe, musanyarare wherever you are, Oceania, Atlantica, everywhere you are, musanyarare, because this is rubbish. This is nonsense. We want our country back. We are done with that. We are tired of that. We want our country back. We want jobs. Corruption, guy pay. Ene zana chombo vale Zimba 100. Vane motika 400. Why? Kuparinya kwa kusina mama wheelchair. Hakuna ma mattress. Mari hospital haina ma mattress. Ene zana anura ba wheelchair direct. Asi munotenga mama Range Rover 77 pamunhu 1. Why can't you think kuti ngatengese ma Range Rover tigadirise ma hospital? Asi kana taura izvozvo tika voice ma voices edu motituka kuti hanzi endai munogara kunze kwenyika. Wakambona nzara ichisponsor unoti hanzi mukusponsor neAmerica mukusponsor neAmerica. Utora America ndiye sponsor nzara ku Zimbabwe. Utora Britain ndiye kusponsor unemployment ku Zimbabwe. Maportals akasponsor. Utala mapromise Zimbabwe ari kusponsor right now kushaya magetsi kuri kusponsor. Unopenga here. Atikuda izvozvo takajamuka enezvi atikuda. We want our country back. Understand this. Talk to the people, and the thing is, to put it bluntly, wangu, we want you out of office. Okay, that's the those repo. Okay, we want to do it constitutionally or whatever, but we want our country back and we want you out of that office. Okay, those repo wangu, understand this. We want our country back. Madezi yes men, we are done with them. Tapeza madezi yes men, we are speaking out. And Msanyara Zimbabwe, do whatever you can. Every Zimbabwean, I urge you, do whatever you can, wherever you are. Musanyara Rizgo, Musachkitizirgo, Musakwe say it's been done before and it will be done again. We will be liberated again. The same way they liberated the country from the white people who will liberate themselves from this corrupt government. It's a secret. You guys are corrupt and you know it. Mune mari yakawandisa vanhu 7, vanhu 15, vanhu 20. The whole country is suffering. Tell me, what does it take to build akachikoro kari bogu kwa Murambinda? What does it take kuti kwakitsia tochwa kumise hospital yakanaka? There's nothing. Because mukudya beg resemeka. We are tired of that. Ukunzwa ndutaura iwewe and hakuna kwatiri kuenda. You know, we are here to stay and we want our country back. Dekuti unotora vana wagara nawo pasi wati chi ngatitaurei ngatibatsiranei iwe wega ndiye unoziva zvoda Zimbabwe ndiwe wega ndiye unoziva zvoda Zimbabwe iwe chokutadza kurizorora chi chokutadza kuritaya chi kuti vamwe tonga iwo vati uyai vana wangu muda kuchiite sei wobatsira vana uri kumashure ndozvoita statesman atuke vana
handisana mona statement anotuka vana vana vari kutaura kuti tiri kudawo zvakati gadzirisei nyika iri pakati tiri kudawo mabasa pakati iwe wotuka kuti endai munogara kunze. Hakuna zvakadaro. Madhezi echiyesmen akapfuura ndirika baba, madhezi echiyesmen akapfuura wangu. Hatisina izvozvo ene tajamuka we want our country back. Andika madhezi enye kuti rinyarare muchita nonsense zenyu muchita zvamunoda nenyika yedu are done. Zimbabwe is also our country. Ziva izvozvo. Haisi yenyu mega, haisi ZANU-PF, haisi MDC, haisi chi. Zimbabwe ndema citizens. Understand this. And the citizens want their country back, and the citizens want you out of office. Ziva izvozvo. Unozviziva. You know this, but why do you think jamuga every day? Why do you think people keep calling you names and everything like this? You know this because people are tired. People are tired. If everything was okay, they was going to put anyway like this. You know that, let me tell you something. In Zimbabwe, be ready. Be ready. When you register to vote and then you register, vanita musanyarare. Zimbabwe musanyarare wherever you are, Oceania, Atlantica, everywhere you are, musanyarare because this is rubbish. This is nonsense. We want our country back. We are done with that. We are tired of that. We want our country back. We want jobs. Corruption guy pere. Ena chombo vane dzimba 100. Vane motikari 400. Why? Kuparinya kusina mama wheelchair. Hakuna ma mattress. Mari hospital haina ma mattress. Inezwa nanyora pa wheelchair direct. Asi munotenga mama Range Rover 77 pamunhu 1. Why can't you think kuti ngatengese ma Range Rover tigadzirise ma hospital? Asi kana taura izvozvo tika voice ma voices edu motituka kuti anzi endai munogara kunze kwenyika. Wakambona nzara ichisponsor unoti anzi mukusponsor neAmerica mukusponsor America. Utora America ndiya sponsor nzara ku Zimbabwe. Utora Britain ndiyo sponsor unemployment ku Zimbabwe. Maportals akasponsor. Utala ma-problems Zimbabwe ari kusponsor right now kushaya magetsi kuri kusponsor. Unopenga here. Hatikuda izvozvo takajamuka enezvi. Hatikuda. We want our country back. Understand this. Talk to the people. And the thing is, to put it bluntly, Wangu, we want you out of office. Okay? That's the those repo. Okay? We're gonna do it constitutionally or whatever, but we want our country back and we want you out of that office. Okay? Those repo wangu, understand this. We want our country back. Madhezi echiyesmen, we are done with them. Tapeza madhezi echiyesmen, we are speaking out. And msanyara Zimbabwe, do whatever you can. Every Zimbabwean, I urge you, do whatever. I want to respond sharply to Mugabe right now. Anezwa atara zvokuti anzi kana masoti kwabudai munomu, kana madhini wabudai munomu. Ndakubvunza kuti iwe uri baba rudzi anotuka vana kana vauya kukumbira chikafu. Vana vakati baba tigadzirisei pakati. Gadzirisai pakati. Wavati budai munogara ku next door. Uri baba rudzi vanodaro. Iwo vana vako vakauya kwauri vachiti baba tigadzirisei pakati na bona nanhingi. Wakambova kuti endai munogara ku next door. Unotuka vana kuti endai munogara ku next door because vauya kuzokumbira chingo. Vana vati there's corruption in our country. Vana vari kuti hatina mabasa. Vana vari kuti gadzirisai nyika yamuri kurana kunge tax shop. Wotuka vana kuti hanzi budai panze endai munogara kunze kwenyika. Ndi baba rudzi vanodaro. Nduze ndi baba rudzi vanodaro. Ndikutaura iwewe because ndiwe leader of the country. You are the leader. You're driving this thing.